Ndine makore 23 years. Ndine makore 22 years. Mumushomu ndakasvika mumushomu. Kuroorwa kwangu yakanga iri force. Ndakanga ndisingani. Ndakanga ndisanda kuda kuroorwa. Mai vemurume wangu nehanzvadzi yake naiye murume vakaronga dhiu. Varonga dhiu Changamire. Ndakadaidzwa nehanzvadzi yemurume zvikanzi murume wako ari kurwara, mukomana wako ari kurwara. Ndakafamba ndikaenda kwakanga kuchirwara mukomana, but chakandisepuraiza choti murume ndiye akauya akandigamuchira murodhi. Ndikati kwaiwoyo ndigamuchira murodhi iwowo ndiri kurwara. Ndakasvika kumba. Ndasvika kumba mai akabuda akaenda kwarara. Ndakasara ndina tete nemurume wangu. Tasara tiri vaviri. Murume akanditi zvonizvo uda kuti upinde mumba mangu. Ndakapinda mumba murume yake. Ndapinda murume yake Changamire. Hanzvadzi ndakataura ndaudodzokera kumba. Hanzvadzi yake yakaenda yakati chamboenda unorapisa mwana wechipatara. Abuda unorapisa mwana wechipatara haana kudzoka. Akasiya loka gate rejuvenile, akaloka gate rescreen bar, akaloka dore padhobha tinashendiri mukati mero. Tinashe akandibata akarara neni. Akanditenda kumba kwenu. Ndikataura kuti handiendi kumba kwedu wabvisa mumhandara wangu. Ndoenda sei kumba kwedu wabvisa mumhandara wangu? Changamire. Ndakagara pamba pavo. Handina kuenda kumba kwedu. Ndakanga ndine dress 1 randanga ndinaro. Hanzvadzi yake akazotaura ikati hade tinotora hembe kumba kwenyu tinoba hembe sezvo kubva wangu akanga waziva. Ndakaenda nehanzvadzi yake kusvika pamba mbuya wangu. Tikasvika tikaba hembe tikadzunya nadzo dziri mumonaki. Ndakasvika nadzo pamba. Mai vakafonerwa vakati munhu watora imhandara here, ndoda kuona magumbezi ekuti mwanasikana akanga ari mhandara. Magumbezi akanga ariswa nemurume wangu. Magumbezi akataurirwa kaudzwa kuti mwanasikana akanga ari mhandara. Changamire. Ndakagara mumushomo. Ndagara mumushomo ndakaibata pamwiri. Ndabata pamwiri. Mai vamwena wangu waindisungira zvinhu muchiuno zvandisingazivi kuti chii. Vakadaidza vamwe mai vanoshandira vakandisungira zvinhu muchiuno. Tambo yakandisungira yakanga yakapfundwa zvifundo. Vakasunga miti yakanga iripo yakaiswa padhoo yakachinjikwa. Yakanga iri miti yakanga iripo yakaiswa padhoo nechibhuku chemvura chakanga chiripo zvikanzi ndiri kuuchika nhumbu yako kuti uzvare mwana wako zvakanaka. Changamire. Hama dzangu hadzina kuziviswa kuti inini ndiri kusungirwa zvinhu. Ende inini ndandiri musavadha. Ndakafungwa ndaroorwa muchechi sezvo zvainzirora nevematongo. Ndakaroorwa mukati mesangano remasavadha. Ndichifungwa ndapinda mukati memusha mewanhu pane chitenderano chakafanana nechangu. But chakandisepuraiza Changamire ndasingazivi kuti masavadha anobata miti. Ndakanga ndisingazivi kuti masavadha anondisungira zvinhu. Takanga takuda kuenda kumusangano waAugust. Ndakataura murume ndikati handikwanisi kuenda kumusha kwedu ini ndine zvinhu muchiuno. Mbuya wangu akazondiona inda ndiri musavadha wanditi ndakasungirwa nani zvinhu muchiuno. Nemurume takarangana kupisa zvinhu zviya akandidambura zvinhu tikaenda kuseri kwemba tikazvipisa. Tazvipisa mwana wangu akataura akati ndichaona muchazvara mwana iyeye kari kaprimita ende handikubatsiri. For sure ndakarwadzirwa nenhumbu. Kwakanga kune bhendi raDorcas Moyo Maodzi. That day murume wangu aenda kubhendi. Ndakaramba ndirimo mumba ndichirwadzirwa nenhumbu. Ndakatanga kuita wet non-stop. Ndikatanga kubleeda non-stop. Ndikavaudza vaiona mainzi vari mudaini. Ndikati mai ndiri kurwadzirwa ndingobuda ropa. Handisi kuzivisa chii chiri kuitika kwandisvika. Musandinyangadze zvamakataura zvese mukatisunura tambo muchiita sei. Wango chiri chazoita sei. For sure Changamire. Ndakarwadzirwa ndikafona kumba. Ndafona kumba gobva vangu vakafonera vakasata jeshi vakaenda chechi. Kwakune rufu rwekwakomichi. Vakaenda kurufu chechi. Vasvika kurufu ini ndakasara ndichibhidha ndichirwadziwa. Gobva vangu ndinesa. Ndavafonera ndavaudza ndikati inini handisi kuzivisa zvinoitika kwandiri ndingobhidha. Vakati wana manya wechipatara kana uine nhungu uchibhidha ichienda kuchipatara isene kutaura muzvara. For sure Changamire. Ndakasimuka ndikaenda. Ndakafamba tiri tuu nemurume wangu. Mbuya wangu ndobva vakafonera vamwe vangu vakati mai muri kukoshesa munhu afa muchitadza kukoshesa mwana mupenyu. Muri kuti mwana achaita sei zvamuri kumusiya achienda ega kuchipatara. Ndopandakaona kutera nevamwe madzimai erwadzana vari kuuya mumashure mangu. Ndasvika kukiriniki nemurume. Ndasvika nemurume Changamire. Ndakasvika zvikanzi
takanga tisina kana sendi, tisina kana mari, titoriwo 1, tisina kana chinhu. Ndasvika pakiriniki, ndakasvika ndikanyorerwa kunzi enda pageneral, kesi yako yatoibvisa. Zveshuwa Changamire ndakasimuka nemurume, vamwene varipo, mai vane rudo. Ndakasimuka ndikaenda nemurume wangu kugeneral tiri vaviri, tiri 2, vamwene mai vakazvara varipo. Ndikasimuka ndikaenda kugeneral nemurume wangu, ndakafonera hama dzangu ndodzaiva nechikafu, ndakazvara primicha, hama dzangu ndodzaiva nechikafu everyday dzichindigira sadza, everyday dzichindigira chikafu, dzichinditengera tii, dzichiuya everyday nechikafu. Vamwene vangu varipo, vakauya, ndakaita 5 days ndichirwadziwa nerwuri. Vamwene vangu vakazoya jere chi5, ndora vakapinda. Murume wangu wabva andigira chifumuro, akati idya chifumuro, ndine zvandaudzwa, pakati pako nemwana pane achafa, saka tenga chifumuro chizorere pasi. Ndakaita sezvakanga areva, ndakasaina mapepa ekuti ndiende kunoitwa operation. Handina kuzoitwa operation pandakapiwa chifumuro chine munhu. Ndaenda kuno ndakabva ndangonzi shuka yake inoputisa, vakandiputisa shuka ndikabva ndazvarira ipapo. Ndakabva ndazvara ipapo ipapo. Murume wangu akauya akandipfekedza engagement ring, akati achiti hako andizvarira mwana mukomana. Akamupa zita rekuti Tinashe, iro ndiro zita rake, iro zita rababa wake. Vakapa mwana wangu zita iroro Changamire. Ndakakutuma baby care, ndakagara pageneral 2 months dzakakwana. Ndobva ndazoda kukangaroo kusakuba. Ndaenda kukangaroo kusakuba, ndakagara nemwana wemusakuba. Handina single day ndakaona mai washe osakuba kundigira sadza kana kuuya kunditi hanzi ndauyi kuigira chakati kana hembe dzokana kana kuroza. Havana kana kugeza hembe dzangu dzandanga ndazvarira ini, dzakaendwa kwedu dzikageza. Ndakasiiwa Changamire kuchipatara, vana mai vangu ndovaiva nechikafu. Musi wakanzi mwana ari kubuda kugeneral, ndakafonera zvikanzi vari kuda mushonga. Mishonga yakanga yakanyorwa pakadhi, zvikanzi haufundi kana mwana asina mishonga yakanyorwa pakadhi. Ndakafona kwavari ndikati kuridiwa mishonga kuno kuti ndipinde muchipatara. Vakati takamira, mufundisi takaendesa kuti auya hatitapinde. Ndakamira, vakauya namufundisi takaendesa. Ini ndakafona kupa ndikati vanhu vari kunonoka kuuya. Vana vasisa mama wangu vakati gatuye tikutore, kana ndapedza basa ndoya ndokutora. Vakasvikirana nanasisa mama wangu padhoo. Havana kana kukwasisa namai wangu, asi vanamai wangu ndovaidigira chikafu. Vakasvika vanhu vamama wangu vakanzi mwana hamumuoni. Ndakava nekubatikana zvikuru kwazvo kuti mai vangu vakundigira chikafu, vaindigira sadza ndiri muchipatara, ronzi mwana wangu hawamuoni. Vakatakura mwana ndiwo vakaita kangaroo, vakamisa padumba, vakaenda naye vamusunga kuenda kwaodzi. Tatiri murodhi, mota yayo yakabvenza ichasviki kwaodzi. Ndava ndikwidza mukombi, of which hama dzangu dzadzaya nemota dzitonditakura nemota, tipinde nemota iri private isina noise, but takazoenda kwaodzi neikombi. Takasvika maodzi meya, tasvika maodzi vakagara neni 2 days ndine primichi. 2 days vachimboenda kuHarare kuti ndizive kuti mwana wayo hapana inga iri first time yenguzvara. Vakarambidza hama dzangu kuti dzinditore ndinogara mumba kwedu neprimicha. Mbuya wangu akati chindipe vana ndiri nesi, ndikakwanisa kugarawo nemwana uyu ndichimubatsira nchiita sechitita mwana, ndozokupai kana mwana wakura. Akati mwana wedu hatanga apinda mumusha meyo vanhu kana sitasvika mumusha kwedu. Ndakaenda nemwana we kumba kwedu, ndakaenda nemwana we kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo vakagara neni 2 days, vakaenda kuHarare, vakandisiya ndiri ndega. Kwanhese kuchechi vakataura kuti maitsitsa zviti mungabva masiya muroora ine mwana, imi mobva maenda. Ndakaziva ndega kuti mwana anogerwa musoro. Ndakagera ndega for the first time mwana uyu, ndaigezesa ndega mwana uyu. Vamwene vangu varipa, so akakoshesa basa ravo vakaenda kuHarare, ndikasara nemurume. Zvadaro Changamire, ndakaramba ndiri mumushomo nekuti ndaive munhu aida imba yangu. Ndaishingirira kwazvo kuti ndodawo imba yangu, asi nekuti vakanga vasingandidi, zvakawanda zvavaindituma. Chekutanga nyaya yakatangira pakuti vakanditi nokora tsoka yemurume wako yenayo. Ndakaramba kunokora tsoka yavakanga vanditi ndiye nayo. Chechipiri Changamire, ndakaisa mvura yekuti murume wangu ageze mubhaketi. Ndaisa mvura yekuti murume ageze mubhaketi, aive nesystem yekufarira kutamba nevana panze. Achinotamba nevana panze, ndakabuda panze ndichinomushedza. Ndakasvika vari kuita waiting bucket yemurume wangu yekugezera. Ndakavabvunza ndikati mai muri kuita waiting bucket yemurume wangu yekugezera. Vakanditaura vakati zvinoita kuti murume wako aite mari. Zveshuwa Changamire, ndakasisa message kwamai kuna mbuya wangu, kuna sisi wambuya wangu. Ndikati mai, mbuya zvandaona panapa, ndaona vamwene wangu vachiitira waiting bucket, zvinorevei? Ndakaudza murume kuti ndozvikuitika. Murume akataura kuti ini ndafambawo ndikatiudzwa, iwo wazosiyirei waiting chiitwa, ndiwo tondisaite mari. Ndikati ini ndiri tondisaite mari, ndiri kuti asobata mari maini. Ndikanzi ndiwo tondisaita mari rero. Ndikanda kutadzisa papi zvikanzi wakaregerere mai wangu vachiita waiting bucket, ndine kwandakanoudzwa inini.
ndikati handei kwawakanoudza kwachona kuti iwowe ndakaregedza ini ndakakuudza kuti mai vako vari kuita weti vari kundituma chakati nechakati ndikakuti ngatibve panapa tinogara kwedu tega ukaramba kuti handibvi panapa ndiri mwana mukomana mai vake futi vakataura kuti haabvi panapa nekuti mwana mukomana ndakaramba ndiripo kamba pavo ipapo kusvika paextend yekuti mai avo akazonditorera protection board vakaenda before ndisandatorwa protection board ndakavabatira mameseji mufoni ndakatora foni yemurume wangu yakanga ine girlfriend rainzi kero anga ine foni yemurume wangu mufoni memurume murume wangu akakuti mai ake kana akafona adira panze onodaira ko ari panze svika ndakamubvunza ndikati iwe kana mai wako achifona wai uchikuda panze zvikanzi mai wangu neni ndine masecrets atinenge tichitaura ndikati ini namai wako tese tinotorwa mamhakazi ndinotopa ndotodzwa zvaunongochitaura namai wako zvacho zvamuri kutaura ndakabata ndakaendonoclaima foni kugirlfriend inonzi kero ndanoclaima foni ndakaitora ndikandipe password andipa password ndakawana chati ramai nemwanakomana wavo ranga achitaurwa kunzi tora hembe yamai tinashe ndakupinda mukati medare kana ndapinda ndichakuudza zvekuita zveshuwa ndakarwadzirwa ndiri mugongo ndakaposta zvinhu izvi pagrupu rinonzi Caribbean riri chati racho rese hapana singazvizivi ndakaposta nyaya iyoyo yese iri mugrupu reCaribbean nanhasi irimo muCaribbean vanhu vemuCaribbean nenyamuda ndine pain vakasenda meseji nefoni yavo ndine foni yemurume wakati tiri kuda kudzoka panapa here kana zvachakugara panapa ndikati chauya ndakwenda kwamambo marangi ndakakwira kombi ndakumhiri kunokwira makombi ekwamambo marangi murume akanditeera bhutsi yake brown yakatodambuka ndakamutiza ndikadzokera kumba kwefriend yangu ndakafonera mumba mamainyasha ndoma ndakafonera batinasha chidondirowa kuti iwo wazofumura kuti ndikutaura ndazowazondibatira mameseji angu wazofumura zvotati kuita namai wedu ndikati takaramba chikweshenana chinetsana avo vakabva vakaenda wakambobuda vakamboenda out tikasara chinetsana vakaisa kuti meseji yake kanditora brara maitinasha ndakupinda zvemukati takarowana that day ndikaendesa nyaya kuna tezvara wangu inini vanogara pamba vamai vavo mulocation imomo wagari pamba ndaiti ndikashedza tezvara kuti vagadzirise nyaya waipedzisira wakurwa nemurume wavo instead of kutigadzirisa ivo waipedzisira wakurwa vakutokudisana kuti ndindakawakaimba inoi buda ndiata kuti wakandisiya panapo chibuda of which zvinhu zvaita kuti bata tese sevana izvi instead of kutigadzirisa ivo vaitanga kurwa vakanga vasingatigadzirisi vairwa saka zvinhu zvaindinetsa kuti ndiende kusaidhira tezvara ndakatanga kuenda kusaidhira natezvara vachindisiti tezvara ndibasirewo vana mbuya ndibatsirewo vakatanga kuti mbuya ndo vari kukuroya mbuya ndo vanoroya mbuya atsisi vane mazita vane hari ine mazita kubva kumukuru kusvika kumudiki ine mazita ekuti vana babatinasha usaite mari ndo vanoita kuti vana babatinasha usaite mari zvechokwadi ndakava nokurwadzirwa ndikashayirwa kuti saidhi rinoenda kupi tikadoenda kuna natete vaitaura kuti nantombo nevanhu vepamakaza ndakarorwa pamuzara bako saka ini ndaiti wepamakaza wachimbe wakanga varipo chidiendesewo kumusha kwamuzara bako kwacho ndikuzive havana kana singudhera vakandiendesa kumusha kwamuzara bako ndakapakaya anonzi tete kwana tete kwamuzara bako akamboya pamba ndikati tete ndine something chandinombotaura nemi zviri secret ndokumbira kuenda nemi kumba kwenyu vakandiudzwa natete kwamuzara bako anoroya hauendi kumba kwavo zveshuwa ndakagara pamba mwana wangu anga asingakururi ndakabva kumba kwavo mwana wangu aine kwashi akabatwa TB ndikavaudza vakataura kuti mai vako mbuya wako ndinesi vanonyorera varikuita basa rekunyorera mabhuku kuti mwana ane TB ndikasaka munoti mbuya wangu inini vanganyepe kuti mwana ane TB here matestis akaitwa esarapa ekuti mwana akabatwa TB iko zvino mwana neheni yachangamira mabhuku ekuti mwana wangu ane heni yakadhirwa pana chiremba ndakabva ndaregedza kuenda pachikaro panoshandira mbuya wangu ndikaenda panyazura pakliniki kuti nyaya yavo vanyatsekuona umbo yekuti mwana wangu ane heni mwana wangu ane heni yakudaro vakanditi mwana haana heni ane chiwanu uya nemwana kuno kwaudzi mai vangu vairwara munyazura kusvika pekuti vakatoshaika sisi wamai vangu mwana wangu achidonha achirwara ndakaenda nemwana kumba kwavo ndasvika pamba pavo that day randakasvika nemwana wakati tinorapa babatinasha ndakasvikira kumhiri babatinasha akadirira doro pasi achitaura zvaitaura zvikanzi chidzokera naye ndikati watopedza wadira doro pasi watopedza ndochiwani chauri kunditaura kuti watopedza akanditi alright ini namama wangu hatisi kuwirirana hatitotaudzana hatisi kuonana ndikasaka mandishedzere mari yangu ndaiwesta kubva kwamutauro kwama dzangu dzanipa mari yekubva kwari kunyazuva uya muno maudzi kuti mundidirire doro pasi monditidzokera ndipe mari yangu yebhasi yandashandisa takadzokera vakanditi saka ngatirare hande yekumba kwangu titange tataura nyaya tigadzise nyaya yemwana
Changamire ndakaenda nemwana kumba kwailoji. Akanga akuzoloja ipapa. Anga akuloja. Ndakaenda kwailoji. Ndasvika kwailoji. Changamire ndasvika kwailoja ndakagadzikamba. Tafara takaendesa ndiyapa yakatora mwana. Akaenda naye kuna mai avo. Ndikati inini alright, bati nashe isusu tiri two. Tisu tine mwana aende kudo. Mwana ndewedu. Aenda kuna mai wako. Hana kwenda kuna baba wako, si baba wako ariko. Vari kumba kwavo. Aenda kuna mai wako. Zvikanzi mai wangu ada kuita chiwanu kune munhu ariko. Ada kuita chiwanu nemwana. Ndikati chinoitwa inini mai wemwana ndisipo. Baba wemwana iwewe usipo. Chiwanu chesha muda chida kufa na mai wako mwana wangu pasina. Changamire ndakagara. Takatondogara maminutes zvikandodorara newe. Ndataura rineri. Zvikandodorara newe. He forced me. Akandibvisa hembe akarara neni Changamire babati nashe. Arara neni obva pedza zvikanzi ndatopedza newe kundinyangadza. Ndakadzika kumba kwavo kujurawo. Ndikandoda mwana wangu. Ndakanyimwa mwana. Ndakaenda kupolisi Maodzi. Ndasvika Maodzi papolisi camp. Ndakaripota nyaya ndabirwa mwana. Ndabirwa mwana. Ndasvika polisi akaikati hande tinotora mwana. Ndatora mwana ndakagamuchidzwa mwana wangu mumaoko. Zvikanzi iwo akataura kuti mwana adorapwa. But before tiripo pakoti takapinzwa mukoti yeMaodzi nemapurisa 2 akanga arimo. Inini nawo nababati nashe. Tapinzwamo mupurisa akanga aripo akatonyatsotaura zvikanzi inini by professional ndiri mupurisa but ndiri futi muprofiti. Mai chimbobudai panze. Mai vamwe nangu akabudiswa panze. Takasara tiri mweni nemurume. Ndikamurume akabvunza akanzi mukadzi wechirumudei. Akati hongu. Zvikanzi ndinokuteswa kuti mukadzi wako umuti saka chirungu choti hauchadi mukadzi enda kumba kwenyu. Zvikanzi mai vangu vanondifosa kuti ukaramba uchigara natini panapo unenge usichari mwana wangu. Zveshuwa ndaida imba yangu. But iye achitaura kuti ini ndokuda. But mai vangu vanonditaura kuti ndikaramba ndichigara newe unenge usichari mwana wangu. Saka ndisina decision. Ndoramba mai here kana ndoramba iwewe. Ndikasaka kuona zvakakodzera kunosiya mwana wako. Ubotera mai wako. Zvikanzi ndo zvatowepo enda kumba kwenyu. Zveshuwa Changamire ndakagara nemwana wangu. Mwana wangu achirwara achiita zvanoita. Akarwara futi, akabva futi ndambotorwa mwana. Kobva arwara futi, ndobva ndaenda kugeneral. Ndaenda kugeneral. Baba tina shaka ndakamutaura kuti mwana arwara futi. Arikuita zvaite zvakageneral kandibira mwana. Anditorera futi mwana. Akaenda naye muchikenini. Kobva afona. Akuchikenini zvikanzi ndiri muchikenini emusakubva. Uye ipapo ndopandiri. Ndakatera mwana wangu chikenini. Ndine hasha ende ndandoda murowa. Akatenga 2 pieces dzechikenini. Ndodzakatenga. Ndikati ndinyengerere ne 2 pieces dzechikenini ndzandokwanisa kushandira nditenga chikenini. Onyepo ndikisa pamberi pevanhu wese wa chikenini walira muchikenini washona. Kumandara wangu akaubvisa ukaenda mahara. Hakuna kana chigubu chewati chakayomba kwedu. Kana huku inoti tiyo haina kana kuyomba kwedu. Mandara wangu wakaenda. Mondidzinga kumba penyu sembuka. Kundita imbuka. Kunditora protection order. Kuti chienda kumba kwenyu. Mandara wangu ndokuda Changamire. Wangu ndokuda Changamire. Shuwa mukadzi akanondisira mameseji umwe ari kugara naye kuti wanga wari bhuru bamba pahano. Zveshuwa mai vanondituka. Ndinowatya Changamire. Atiza parotoziva ndinashe. Atiza Changamire ndine mai wangu. Ndatoterwa ndikuchechi. Ndindaigara nevana apa. Nyaya ndauya panapa idzano mati dzinonzi Melody Musa. Idzi nhoroondo dzekutaurwa nemuromo. Nyaya yationza panapa yakanzi ndakadzingwa nekuramba nemuromo. Idzi nhoroondo dzari kutaura. Nyaya yakuti ndakadzingwa hakunisi kudzinga Changamire. Kuti munhu enda unoloja ukuri handifungi kuti kudzinga. Bepa zveshuwa ndakazoriendesa paMajor Street. Ndakati kagarire kakadai akaenda kumira zvakanaka. Ndakaita zviri pamutemo. Hana kudzinga iyi. Ndakadzinga vese. Saka zvakazonoitawo vari uko handichaziva. Nhoroondo dzekutaurwa idzi zveshuwa ini handisi kuda kupikisa kana sei, asi kuda kuziva nyaya yekudzingwa nekurwa nemurume. Community service akatoita police station. Yavakanetsana. Vakazonowana nawo karowa nawo waro. Idzi dzakutaronzi vamweni vakazodai vamwe vakazodai handipikisi. Nekuti tikada kupikisa zveshuwa kunoedza.
nyaya yakada iyi yakagarwa nekwamakazi acho majena ndiko pakaitadza but indikusurprise kakuonekwa ndikuedzwa kuno kwashi kwaitei nyaya yacho yari kutaura iyi yakangotaurwa asi pana pakanzi ndakadzingwa nekuramba mati atiza pandazvamo ichienda nandichitaya kumufonera foni dzake dzadzisi kupinda ndasvika ikoko kwacho ikoko sabhuku wacho akati dzake dzeshe hadzisi kupindawo zvekare pakanzela akati hadzisi kupinda ndikatitaya kumufonera kuti again hadzisi kupinda saka ndazonge ndazotera mai wacho kuchechi ndo ndazokwanisa kuuya nawo nokuti wangu warunzwa no mukati menyaya ndofongera taita ini ndakaitarisana inini mai ichazopinda ine asi kutanga ndeyatinacho nyaya dzekutanga ndedzadzimai pane nyaya dzakawanda dzataurapandoichangani mukomana including mai wanga vari kuti isusu kuuya mauya muchiti muri kutitora nhasi tanga tine kuti tiri kupinda mukoti chi mangwana musi wesande saka tinashe ari kuzivai kuti tiri kuuya kukoti chi kwamambo mutasa mangwana sande ndisingachaziva hangu kuti kwakwa kutaurawo kuti vari kutaurira inini here kana ndito zvavanga varoda kuita saka toda kuona kuti mangwana acho kana ati ari kuuya kuno kumangwana achaita sei maybe pamwe ari kuita zvaari kuita asati tasiva kuti mangwana handizivi ndandine 22 iyo kwaona wega wabva kumba kwenyu kuzvipinza mubako kwakurwirana no natinasha yes mukaita zvamakaita kwakurwirana kana kuti mamuswirana but by then ini kuziva vandoita munhu kana warepwa unofanira kubva kutomangara ipapo kuti ndarepwa and kuzviraitinauzva kuti wangazimba kutaura kwakarepwa nenyaya yekuti tina zvaazvichengeta vana kana kuti masiyana which is wrong and ukatarisa the mere thing yekuti wakabva kumba kwenyu kuenda kumba kwatinasha uchinzi tinasha arwara wobva wasvika ikoko wobva watorara wobva wazouya wamaba hembe kumba wamadzoka futi it means you're enough but murudo munorepana kuti murudo munodi kurepana munorepana asi tikati susu repi ngaisazoripotwe kuti repi after nenyaya kuti atichawira pane mwana repi inoitika aiwa hatisi kuramba repi inoitika tikuti repi iriko but tikuti isusu pawakanyanyisa musikana ndipoti payakaitika you suppose kuvakaripota and unotaura futi yakaitika kechingati futi kechipiri futi hauna kuripota futi andikaua saka tikuti isusu even nyange right now rape you can still report even right now you can still report kana kakuposeredza nyange mumba nhasi unotokwanisa kuzwa kuti mamutasa wasungwa because mukadzi warivi wandifosa handiri kuda vakandifosa ndanga ndisi kuda imhosva nyange ndakabvisira mari ndikaenda white wedding ndikachata the wedding ii zvese asi kana munhu asi kudini hake asi kuda hasi kudini akakumanganira imhosva akamuti saka ineti kuti mai dzimwe nyaya dziri panapa kana yes pane dzenyuwo dzezvamamuruti but hatikwanisi kupinda madziri kana tinashasiri chei because nyaya yedu hombe haisi kuti ndokumanikidza tinashe kuti tinashe ida mukadzi wasa no asi nyaya yedu ndekuti pane munhu ari apa akaronapo irresponsibility yayo yatinashe yekuchengeta chii kana achizvitadza izvozvo mutemo uripo unoshanda ndakatoklema changamiro ari kubhadhara here handina chandanowana kubva paari kana asi kubhadhara chidzoka kukoti kuti munhu uyo akadhipota haasi kubhadhara mapurisa abva atotsvaga izvozvi warezofaresi anototsvagwa izvozvo anototsvagwa otopinda vajuni asina bhadhara kana chino handina chandinowana
kana mutoiziva ndekuti tinashe akadaidzwa kutarisirwa kukoti iri nyaya yemaintenance saka tinashe haana kuenda ndobva papiwa default judgment saka yapiwa default judgment haana kuti apiwa whatever endinamboita handiti saka which means this judgment is binding. Right. Saka iri binding ndikuita kuti mimuzive so that mutaurire tinashe kuti tinashe chinhu chikasvika kuita zvokutamba nechinhu ichi unoenda kujeri. Saka nyaya iri kunde kuti tinashe ari in default kubva June 2020. Saka June to December that's 6 months. January that's 7 months. And for 7 months akadza kunobhadhara USD $150 per month. Yemakomba akati nodirikirwa. Ayo, kwenda kuchema. Munoziva mutemo zvaunoita. Ukapiwa default judgment. Chinoshandiswa ndechemunhu auya. Kuti munhu auya nyangwe dai akati ndoda $300. Major state mugranda $300 iyoyo because haina contest. But iye ifanoti azoona chinhu ichocho wodi wozoenda wosvika kugadzirisa chii nemutemo nyaya idzodzo but haana kuita izvozvo. Saka asina kuita izvozvo it means kuti is in default kubva June chii last year kusvika izvozvo. Saka which means that 7 months times 150 which means 1,050 ndio mari yakuti ndio 1,050 opishi izvozvo zvimusikana iwe unongoenda kuchi ndakoti nenyaya ichocho kuti ndaikomaganya yangu munhu is in default haasi kubhadhara maintenance wakomana unotoswera wamunanja asi mimai taurai tinachigadzisa chii uzinini maiwari tumwe twese twamakaitira twese ndechi asi nyaya yangu iri papi pamwana. Ani makore makanyuma 2 years. Vatofanira kunge achioparetwa Changamire but vanondimisa kuti ndisaoparete semwana. Aya mapepa ekuchipatara ekuti mwana anofanira kuoparetwa heniya ari mudiki vanotaura kuti ari mudiki ronda rinenge riri nani pane kuzoti aoparetwa azokura. ndosaka muziva musungira miti mumatoro sungira murora chizwaimbuya tikutaurira mwana adiagnoswa kuti ane chii ane henia and henia yakadiagnoswa rini April 2025 anozobhatirwa ngoti ndumahebhalist unofana kuzobhatirwa kana kuti munounderstand here chinongozi henia chii anofanira kuchekwa Akaungana kuti mvura yakaita dengi. saka akadaro akaramba akabatana akanamira namatumbu wanozodii Achimwa mushonga anoswenya. akamwa Ndakamudza mushonga kuti ampe akati. ambuya hamusi dokta basa Ndakaramba kumpa mwana mayevu. chinhu chakanyorwa nadokta ichi ngatimboteedzere zvinotaurani nadokta mahebs enyu amukushandisa ari approved ari medically approved ndeano bcause zvinoda certificate yambuya zvokuti mungotaura zviringana kana kutoziva mishonga iyoyo inoda kuaprovwa kuti unoseenza inauda kudii auseenzi andikamukona saka imi musarambe makaita izvo itai kuti mwana ungapiwe mukana kuti aitwe operation arare more life iri chii normal. Madokta haangambotori mwana wehenia iye asina chii hazviiti. Ipaiwa nawa freedom to run their own marriage. Musarambe makapinda pakati pechii siyai waite sei murupinda matakana muruti ndiakatobara uyu mwana wake mwana wenyu mwana wenyu tinacho asi uyu mwana wake ane right wemwana arapa usarambidze ende itinashe anotosungirwa kuita izvozvo kurapisa mwana kurapisa mwana
anzongwe encourage mwana kuti aone mhuri yake wagare zvakadini zvakanaka. Musamuencourage kuti aite wild because mukadzi waina iye achamusiya futi achiita zvimwe chete. Woenda pana umwe woenda futi kune zvimwe. Handizvo zvatinotarisira. Tinotarisira kuti wana mbuya idai vazukuru wenyu, chengetai vazukuru, mugare navazukuru zvakadini. Ndo padivi girlfriend yake nokutumira message richituka mu ariti tine zvakaona mbuya ivi nyamwe ivi mbuya mune message yenyu mamutumira muchitaura zvamamuchitaura it's not good. Wangu yacho warudai kuti mwana wamaite mukadzi zvakanyanya saka munoitire urwu wakadaro wabisha sema murukanganisa vanaka andina chandakakanganisa kutotenda vanaenda kunokura ka handifungi kuti ndakapotsika ambo izwera makaifana munotoda munobvisa ndingerenge zvinhu zvandaisikatogoi ini ndikuti yakwa ndikubatsirei ambuya itai munhu chii kwayo muchengete chii wana kwazvo handizvo but mimi makuzoita kuti ndinoda kuverengera imwe message kana yamakanyora Munodirect ndiverengere tikuedza kubatsira kuti out of mamessages ese yamakanyora musaite izvo hazvisiri chii hazvisiri right. Kana muri vamweni muri chii muri vamweni itai zvinhu zvakadii zvakanaka because kana muchinyora kuti mukutaura zvamukutaura ndoda kukuverengera imwe one hachaverengedzesi ini changoverenga kambichana zvinhu zachindosiya yamuti zvauri kuita une zvawava kuda kutsvaga zvihombe hauzivi kwandinobva hauzivi zvandinofunga nenamba dzangu yes usanditume kuti nditadzire nopika pamberi pamwari ndapika zvepekutanga ndosaka ndati it's okay. iye handisinde kunyamba yakanyorwa rimishe No, it's okay. yanyorwa No, it's okay. ini nyora message Hamusimi makanyora mbuya. usinde kanyora message It's okay. Yapinda mamu. Yapinda mamu ne mistake. Ambuya, I'm sorry. Yes. Yapinda pandaitora ne mistake. Aisi okay, aisi yenyu mwana wenyu mbuya. Aisi yenyu. All right. Zvatakuita. Chienda kunati ndikukumbira kuti tinashi matari kuyarini. wanga wati wakuziva kuti mangwana sati Saka ari kuyarini nashi mangwana. Kusati akabva basa. Anouya nguwai. toona ndakupera makuseni Izvembera. Isu tinoti kataita chinhu kadaita chinhu chichiperi choratidza mari zau dzekuti chinhu chashandwa. Yes. Saka toti kana tinasha ari kuuya ngasvike pana makuseni pa8. Yes. Ouya imimi pa8 mwe masvika pana. A failure to do that. Achava kunotoka. Yes. Mutaurei kuti isusu tinokuzvomora mugwawavo kana taakuita. Saka ngaauya hake chii ita angasvika pana kutigadzise nyaya. Inini my wife mwana ane henia, mwana akuda chikafu, mwana akuda kuchengetwa, akuda zvakawanda. Tinashe ngaauye pano mangwana. Hande kunaona mwana. ile